kuti Zimbabwe regandi vana kupinda paka. Wani ndiye musikana. Vakomana vakabva varoora ndokuita mastenzi awo. Baba Pamba varitogarana nemudzimai wavo vari 2. Dzimwe dzenguva vanombopiwa vazukuru. Asi vazukuru vatori vadiki. Zvokuti mamwe mabasa ndiwa Pamba anotoda munhu akati simbei. Sokuti chaifanira kuitika ndezvokuti izvo patsvagwe musikana webasa kana mukomana webasa anobatsira madhara aya. Zvadaro mwanasikana uyu akamhenge akaroorwa wani uyoyo ndobva asiyana nemurume anga kugara ega kumba kwake achizorojera kana kuti achizogarira pamusha wake. Veukama vakatizvo zvinhu zvakaoma. Sindi tisiri kuwana mari sezvizvi. Iwewe wadiwa dzokera Pamba wambonochengeta mama nekuti mama vavo vanorwara nechirwere vakastroka. So vanoda kuwachirwa, vanoda kubikirwa, vanotoda munhu chaichaiye wepadhuze anogona kuvabatsira. Ndizvozvo musikana achibva takura zvinhu zvake ndobva Pamba. Kuna vagara vari vangani? Vari 3. Amai, baba nemwanasikana ari kupepa mai. Okay. Vamwe vana vanotombouya vachiunza chikafu vachiita sei. Baba ava vanotori nekwavanobata vachienda kubasa kwavanoshanda. So baba vari kushevedzera kuti mwanangu iwe chigara mambako chivapepa ini ndichitsvaka kuti torarama nei. Sizwa chirwara kudai panduwa dzimwe mari dzikabvawo kudzimwe kuvana chikafu ndikaonawo chimwe zvinhu zvedu zvinofambisana. So mwana ndiye ari kupepa mai ari Pamba. Achipepa mai ari Pamba kudaro mai vake vanoita zvokumuswa. Havagoni kugara vega. Zvakawanda havachagoni. Murume utori pasaidi ruoko negumbo zvakatonhora. Ndiye anomutsa mai vake achivapfekedza kana hembe. But iko zvino zvakumunesa mai ndechekuti nguva yanoti amai vake vapinda mubedroom nababa, dzimwe dzenguva baba vakanonoka kuuya vanotanga kuzopinda mumba mavo vachimuti mwanangu tangozadzisa wona zvandiri amai vako hapana iwo ndiri kugara panapa. Ende dzimwe dzenguva pavanopinda mumba mwanasikana vanopinda vakapfeka kashoti bhuruka katirasikadiki. Mwanasikana akati asingada kusumudza iswi baba vobva vabuda pansi. Saka iko zvinozvo ari kuti iye pavapedzisira izvezvi vakatopinda vasina kupfeka zvachose. Vari maliseche mumba make. Saka mwanasikana ari kuti ini amuna ndafunga kuti ndibve kuti nditaure ndiudze hama dzangu kuti ndozviri kuita vamwe handizimo iye vamwe pamwe baba vanobva vanzinga vasungwe ndozonzi mangwana ndikada sei ndakasiza baba ndikada kuti ndibve Pamba munhu wandikuuraya ndaamai vangu vanotoda munhu ane care kwete musevenzi munhu ari padhuze ngenini mwana wavo. So pari nyaya izvezvi handina vana tindaudza ndiri kuziva nditi sei mhuri yeZimbabwe amai vangu havanoti vasari asi ndikaramba ndiri pana amai vangu one day baba vari kundibata. Musikana uyu akura sei? Atori nemwana wake 1 but mwana 1 uyu akatosara kumuri kuna baba vake. Iye pachake risika kangarise 27 years izvezvi. 27 years. Hanzvadzi komana dzese dziri 3 dziripo but dzine mastenzi dzakavaka kwadzo nemhuri yadzo. Yeah. So chaari kukumbira izvezvika ndechekuti honai ndiri pakati kuti nditize panapa inini kana chinge ndabva panapa ndinofanira kuudza hama kuti ndabvirei pano. Handine rezvandiri kukanganisa pakuzogara family yese. Kana ndabva zvakare inini munhu achazosara ane kina amai vangu nemarwariro ari kuita ndiani. Ndikairipota baba vakasungwa ndio vari kuenda vachishava kudzoka vachiunza chikafu pano. Payava paiko zvino ndikaramba ndiripo zvakare baba one day chete ari kutondibata nekuti vakatanga vachiuya vakapfeka iko zvino zvavakapfeka fashion burugwa iko zvino zvari kupika pinda vari research vasina kupfeka vakutoda kundibata. Saka iko zvino ndisati ndataura nyaya iyi mhuri yeZimbabwe ndibatsirei pekutangira. Zimbabwe ngatibatsirai musikana ari kwamurewa uyu oita sei? Dai wanga uriwe wakatarisana neproblem iyi waita sei? Kanyemba naBhozho avo vemhuri vakatora mwana uyo mwanakomana akazoshaya achishandisa kazita rekwanga achigara vakamutora nokuda kwekuti anga ane life yakanaka uye nebasa saka vanga vakumuchiva vachidaka kudya mari yake. Ndimutsoka mhuri yangu yese kusanganisira kaPatrick Maera ndinonzi Mudhara Choga ndiri pamaruva. Ndozvamataura baba Esaboti mwana uyu anga kushanda nditi? Yanga kushanda. Akaenda kunyika South Africa akadzoka atakasinza chimwe chipatara chiri muno muZimbabwe. Yes. Upenyu hwake wanga wanaka. Hey.
ya zvakaoma. So vemhuri iyo musakangano chemuHarare kuti vemhuri iyo vakatorerwa mwana vachinzi aiwa hasi wenyu, mwana aona baba wake chaivo, asi mwana paakazoshaya akashaya achishandisa kazita reuko kwaakachengetwa uye paguva rake ndo zita rakanyorwa. Voita sei vemhuri yakachengeta mwana? Baba vekukumbira kabonde kumwana ngavasungwe. Vakadzi vapera here? Ngoni dzashe charamba. Saka muri kuti mwanasikana uyu otaura nyaya kuhanzva dzikomana dzake, osvitsa nyaya kunana bhudhi here? Oita sei? Ngatibatsiranei. 0713938538. Baba Kwaramba vapindira kubva kuH Solutions, kambani inogadzira maincubator zvemhando yepamusoro. Regai ndivachingamidze mustudio mangwanani. Mamuka sei? Tamuka mukoma KB. Marara sei? Tarara kana marara sei? Vanhu vakawanda vari kuzosara vachibvunza nhamba dzeH Solutions. Kana makasununguka nhasi, tangai nokupa maadresses pamwe chete nenhamba dzenhare dzeH Solutions. H Solutions inowanika muHarare paEast